rangu ndinonzi Nora Munyuki. Tiri pano pa Awet tinoda kutenda zvikuru Unki Mine inoti provide. Uye yakatidzidzisa yakatibatsira ikativandudza munharaunda medu muno muward 19 isu semapostori. Tave kukwanisawo kusona mapedzi amuri kuona iwawai. Mapedzi aya akanakira isu vanhukadzi kana tave kunguva. Uye mapedzi edu aya atinawaya. Mapedzi ekuti tinoramba tichingomashandisa, tinomashandisa. Tokwanisa kumashandisa chero kusvika 5 months chaiko. Uchingoti kana ndapedza kurishandisa ndori wacha, ndori rongedza zvekare. Ndikasvika nguva yangu ndori wacha, ndodi ndorongedza zvekare. Saka mapedzi aya zvatakaona akatinakira isu sevanhukadzi. Ari kutipawo inonzi budget. Haticharambi tichingotenga mapedzi mwedzi nemwedzi. Tave kutoti tinokwanisa kusvika 5 months ndisina kana kumbotenga pedi, ndichingoshandisa pedi irori. Tichitaurawo zvekare nekugona kuri kuitira Unki Mine kuti iri kutikurudzira kuti tasona mapedzi edu kudai tinomapawo vana vechikoro, tinodonate zvikoro zviri pedyo nesu zvedu, tinopa vanasikana vedu kuti vakwanise kumashandisawo iwawa mapedzi kana ave kunguva. Tapa zvikoro towanawo isusu kuti tishandisewo mapedzi iwawa, tinomatorawo toshandisa mapedzi uye tomatengesawo zvekare. Tiri kutomatengesa mapedzi edu iwawa $43 ari muchibhegi chawo. Tinomatikana tapedza kumasona seizvi tomatora zvakanaka naka mapedzi edu, tomapeta tamapeta mapedzi edu, totora chibhegi chedu chamuri kuona ichi takatochisona tisu tiri kusona zvekare zvimabhegi zvamuri kuona zvakanaka kudai. So totora mapedzi edu iwawa ari matatu toisa imomo, toti $43 totofamba tichitengesa. Vachada mapedzi madzimai, mapedzi akarongeka, mapedzi ane utsanana. Ndozvatakaitirwa neUnki zvikuru.